Ya, na wewe kuna sabu kumajomi, kukira tena kachikashi, kuwaka zvisiri pamutemo, musha wa majomi. Nizu wa majomi? Ungu. I'm sorry, I'm sorry, Lend on and move this way when the woman's water. Woman.
mutanda. So that you enter the ambience, you don't do that. Itai kuti iwe mukomana sensa phone yako kutore picture iri papa. Tuda tsamba. Ugare nayo niki picture yako yephone. Atora, chingetai ningi yo. Beauty kurejena vangare ambuyo vang. Sekuti wakati azvite kuti uende kuno kwanisiri kuziva. Saka pavakaenda vachiti. Munda aitu write up kusvika kumagumo. Munda aitengeswe. Estate property. Wakati rombora kaipa ari kutengeserwa chii. Munda. Now, kwa ugere iko kwa kubvumirwe kumakura emombe makura ekurima saka iwewe une mhosva yekugara kusiniko kwausina kupiwa nasabhuku uye nenzira dzakanaka dzekupiwa kwechi kwenzvimbo dzokugara saka nekudaro chivakwa chako kana paugere apabvumirwe chinofanira kubviswa. I'm sorry, ma'am. In any the woman, Moshe, I see that you open a sabo. But
Nokusa ziva kuti pana sabu kupane vamwe kuti sabu achazokwanisa kudzoka saka ndaitenda to sabu ari kupakati tato sadzije nechekare andirika tato taura chimiro chazviri zvekuti sabu anga aripo kana kuti aivepo azvichashandura zvichashandura decision yedu kana dai anga ari sabu akakupa kugara kumakura kuminda still yangwa se problem saka iwewe uchinotarisana nemunhu akakupa akakutengesera munda asi tatisusu musha wako wakavaka ipopo hausi pamutemo ngaubviswe Tanaka. Right. Munhu ari kutaura nyaya yekuti mukonimen ari correct. Nekuti munhu akatengesera mukomana uyu munda uyu akangosaina anonyora zita rake rifu. Asaka sa number zvichitupa manje. Kana dziri correct, zvira kuti anogona ku. Anogona kuwanika kuti. Undiyani, munhu wacho. Asipambo zvino, choko mukuriso vanhu vanyana something, you know that those things. So, unyora yabibo yere. Kuti ndakuone. Musha wako unofanira kubviswa by March. Sezva tataura kwai va 3 months. Wanzwa? Good. Chinyure oma, nyure tu asaine ninge. Zvapo. Yapo saina bo. Wemba. Ona funi mi.